Uduru Muto. My name is General Fire Colloso. Baba Junior Mkwasha akazoita Mula. Ladies and gentlemen, ndozo mama kamirira Mkwasha nyanduri wenduri dzemoto General Fire Colloso Baba Junior. Tripana apa trumbo dai nekudai. So, mamirira zvakaita ndekudai so ndakakorera kuchiredze masvingo. Ndosaka nchinzi wezhira. Ndiri wezhira zveshuwa. Wezhara wezhe mumagwadlawo mumaproposho mumapfanjamba. Ndofunga munogona kungonzwa kana neaccent kuti ndiwe zhira chaicho. So ndingangoti zvakaitika ndezvekuti kubva ndichiri kuchikoro ndakambota zvekudetemba, but by then ndatisingazive kuti chii chandiri kuita. Ndangofunga kuti hameno zvandiri kuita, saka ndatomboita rimwe poem rakandiroisa because rakumeka a lot of kamsikanzwa, but panguva yacho ratisingaenderani neage yandandiinayo, saka rari nekamusikanzwa wakaranga inako ndikatomborohwa ndibva ndasiyana nazvo. Then later ndabva ndazoenda kuSouth Africa ndakumbotsvaga kuti ndingararame sei. Then 2017 ndobva ndakaita first poem rainzi Mukwasha Murombo, rakazondipisa zita rokuti Mukwasha Murombo, ini risiri Mukwasha Murombo, riri Mukwasha nechinhu kwake. Muri kuona inyaya dzakaipa idzodzo. So ndaingoita that video ndakariita pari paWhatsApp tichitotsvaga kutandara nemafriends angu kuti tingotandarawo tingoona kuti tingaite sei. Then that video ndobva raenda viral. Ndobva ndazoita futi another one, vanhu vanga kuti ita more videos. Ndobva ndaita another one rainzi Kara agara ari kare, ndobva raenda futi viral. Ndobva ndaita futi rinonzi kudenga ucharo hwamunhu, ndofunga ndo mapoems amunonyanyoziya kudenga kuchanorobwa munhu, ndokubva raenda futi viral. So ndo ndingangoti ndomatangira akaita jeni yacho kusvika muzondiziya, ndomatangira zvakaita. Then from there takabva tachitozonyatsoita zvinhu zvacho kuti tinyatsoita chaizvo because manga makudhimanda a lot of things kubva kwandiri, saka ndakanyatsoonoti pakutoda kushandiwa, pakutoda ndichitosiya zvandiri kuita ndichitoramba ndichita zvekudetemba. So now ndiri master of ceremony, handedza kuwedding yako sechakachaya, ndiri event planner, ndiri director wemadrama, maseries and stuff. So yeah, titori nesiri ratiri kuita rinonzi Svikiro. Saka zvotoita ndezvekuti firiji yako inouya, mari yake ndo unotorapa, mari unongotora amaundi unenge wafungavo kuda ndiye mauvhetereni umbohwavo dzamauvhetereni wainogodzihwire ipapo wagoda ndinda ndiri Svikiro racho. But noti ndosvikirwa indosvika ndega zvangu. So yeah, ndo mamirira zvakaita, ndo kusvika pamakazondiziya mukandisupport, and thank you so much for guys for supporting Mukwasha. So ndosaka ndakauya kwamuri mukanditambira, mukandipa attention yenyu. Thank you so much for that. So ndoziva kuti mune zvamakamirira since mazuva ano ndakaita kunge ndakati nyararei zvichoma. Ndandisina kunyarara, ndiri kutoshanda. Ndiri kuuya ndine album so soon, album rinonzi Chibhorani. Title yacho inogona kunge iri fani kuti pazvinhu zvese wabva watarudza kuti ringonzi Chibhorani kudii kwacho, but tiri kungoti Chibhorani ka. Unoda kuziva kuti ndichani Chibhorani, zvachinoswera Karatu ngejekishani chinogona kuchekwa pamba pako chigonzi ndecheraini Chibhorani. So iyi nyaya iyi ndakaiwana kuti tiri muira yemujolo padheriki yekuti vanhu vakurarama kunge zvibhorani, kuti chinogona kucherwa padheni pako ka chibva chapedzera changuita cheraini. Ndosaka ndakazofunga kuti nditi album rinonzi Chibhorani, saka pane poem rinonzi Chibhorani ndo rakazoita kuti album rinonzi Chibhorani. So yeah, watch out, riri kuuya manje rinouya Chibhorani album. Tine 7 mapoems anenge aripo paChibhorani album. Ngazimbonzi ndafa ipapa, inopakwa mizvambarira zvidhakwa zvose pamwe naana papa, zvonzi uya pa uvetapa yaiva simbi yebasa aiwa pava nebasa senyika tarasikigwa. Aizve ngazimbonzi ndatitasa ipapa, ikaunganidzwa mari yechema ndotenga mushamhwemba kuBorodheo, asi ndakafa nchiroja chirugu chembwa kuSunningdale, padande mutando woswera uri nyaya, asi vanhu pakwai vagonera yaisamboita nyaya. Aizve ngazimbonzi ndatitasa ipapa. So guys,
ngazvibonzi ndatitasa ipapa ndakanyanya unangana nemi guys kuti let's support each other tichiri kurarama. Ndingangoti generation iriko hatisi kuzviziva kuti kusapotana akusi kwekumirira kana kuti hurumende kuti gotanga yatisapota, because togona kutosapotana isusu pachedu. Ngatisapotane mumahustles edu, umwe achibatsira uyu achibatsira une izvi, umwe achipinda une iyi, tichibatsirana life yedu inogona kutochinja tichibatsirana than kuti techingoti ngatambe yake ndetamba yangu. Ngatidzidzeko. So guys, go and like Rebreed Facebook page. Tongosvika toti woduru moto. My name is General Fire Colloso. Baba Junior Mkwasha akazoita franganga frangesto wishira wezara wezho umagwasha wo maproposho mapfanja pa komoni yakuminata signing out.